Paul kudana nemukomana wako ane zvinhu 2 zvechokwadi chete zvaakakuudza. Zvimwe zvese akakunyepera. Number 1, chaakakuudza chokwadi, ifirst name, surname akatokunyepera. Number 2, makadi asikana? T Freddy makadiwo. Varovere maoko asikana. Ndikuona munoramba muchiita problem yekungobuda pamota, but anoti akabuda otangidza, akabuda atangidza. Ndizvo? Ichokwadi. Ndanzi naJehovha upore nezita raJesu. Amen. Pachero undinetsa ndechakuti even zvakadaro ndiri kukubatsira ipapo, but ndiri kuona kuti pane zvauri kushuvira mumwoyo mako zvisiri izvozvo. Chii chimwe chawafambira? Munhu waMwari ndachitokumbirawo kubatsira kuti mukomana wangu awane mota yake yakabirwa South Africa. Saka zvemamota zvina basa, totsvaga mota iyo kuti zvemamota. Ndiye angatondituma kuti mumubatsirewo. Haini zvokunyeperwa handidi. Are you sure ndiye akutuma? Ndindatonzwawo tsitsi Prophet. Masekenziwayo unonge watonyeperwa zvekudaro, hai mandidi. Just like that. Already wanzwa tsitsi ndazvinzwa, but I want to tell you this. Paul kudana nemukomana wako ane zvinhu 2 zvechokwadi chete zvaakakuudza. Zvimwe zvese akakunyepera. Number 1, chaakakuudza chokwadi, ifirst name, surname akatokunyepera. Number 2, chaakataura chokwadi ndechekuti ari kuSouth. But 1, haatori namota yacho. 2, zvekuti anokuda tokunyepera. 3, ameno zvese ari kungonyepa kubva kuzita, kubva kusurname, kubva kuchi, kureva kuti ari kukunyepera. Wazvinzwa? So nyaya iri panapa ndeyekuti zvemota izvo yawafambira yakashayikwa haipo, asi chiripo mamota aya andaona ndo ari kuda kunzi apore, kwete mota iyi. Anyway, wakazivana naye kupi mukomana? PaFacebook. Obvious. Ndo zvinoita vanhu vepaFacebook izvozvo. Vanokubhelivhisa. Vana mai nana baba Facebook haisi yekuteedzera. Munopiwa pressure mukaita BP. Mazuva ano kune mafirita. Munhu ane bundu kumeso anobuda asina bundu. Munhu ane ganda risiri kutedzerera anobuda achitedzerera. Facebook ndo zvainoita. Rudo rwepaFacebook handifunga kuti ruchashanda. Chisimudza maoko ndikugadzirire mamota chaiwayo. Goodness yendi mesi we iriyo amana tivret bata mutumwa uponeso. Prophet T Freddy, the Goodness and Mercy Ministries vanokuunzirai Restoration Night musi Friday 4 October 2024 pa Goodness and Mercy Ministries pakona pa Highland Road na Mshaya Bandi pa number 11403 Mshaya Bandi Road, Glenora B, Harare. Restoration Night ngo-9 ntambama kuze yibhungwe udzanayi ibhungwe mwine munhu waMwari Prophet T Freddy musi Friday 4 October 2024. kuti munzwe zvizere fonai pa 0712 528 094 kana pa 0778 059 270. Prophet T Freddy vanoti hazvibvumidzwe kuti paitike chinhu chisina kumbobvira chakaprofitwa. Yendi mesi we iriyo amana tivret bata mutumwa uponeso.